Jesus, you have begun. It must become a revelation of your rest. A married mother, they were so religious. Wakati kuna Jesus notenda kuti zvamunokumbira kuna baba baba vanokupanga chokwadi atatse edu Lazaro achamuka zuva rinomuka kafa. Yesu akati wrong gospel. I am resurrection. Resurrection is not a day. I am resurrection and life. Ndini kumuka. Kumuka harisi zuva. Even today, some of us, they still believe kuti kune zuva richamuka wakafa. Hariko. Nokuti Bible rambo rinoti pachauya Jesu. Vapenyu vachamuona nevakafa vachabva vamuka. Kuda kuti dhei racho harikwani kusvika iye auya nokuti iye ndiye dhei racho. Iye akasauya hariko nokuti iye ndiye. Now we can hear. So basic truth in Christian life is centered on Jesus. Jesu akasangana na Abraham akapiwa 10th. Sababu ya mchechi ndokuona daughter wa Abraham akapenda msana for 8 years. Jesu nokubva adzokera mshoko kuti Mwari vanoti kudii kana vachitilane munhu vanoti be fruitful, multiply, I am the God of multiplication. Saka pano ndakumboenda munhu mete nhaka yekumba kwawo. Kana daughter ya vake vakatipa 10. Iye isapenda msana, and our Father is a God of multiplication. Saka ndikangoona zvababa vake situation yake 18 times 10 180, and 180 represents a straight line, which means simply by knowing one of an inheritance, I am a day of straight line. Jesus thought it's an error with the daughter of Abraham. I remember the 18th year, and the boy gave 10. Jesus thought it's an error. Could you not have a life? Is real. It's an error. Satan, I'll shock you. What about the message? Phone young Nigeria, they have a phone as Kundizwa. But after a long time, that's things. They don't have volume. I got sick. We go there, everything I signed up my settings. We're not going to check my phone. And all the charge and what references I'm going to charge mine. Look at them, see my settings. Let us see EPC Alpha. I know. Don't even go by your phone to the by a week article. Yeah. Ukasaida kuma settings. Yes. Phone yako ingangoda iri pa silent yangu ita vibrator. Kana usati wakuziva kuti ino vibrator. Unotsvaga anogadzira kuti iringo kwina kwina. Vanhu vazhinji vari kuenda paunoti vari kuenda kudeliverance. Havasi kuitwa deliverance, vari kungodzorerwa kuma settings. And the problem is una anogadzira mafoni akaziva kuti ma settings. Iye achigadzira enda achida mari. Inogadzirwa isina kufa. Kana vanhu vari kurowa deliverance vasiri possessed because they possessed the wrong understanding of the gospel. You are not poor, you are rich. You are not sick, you are healed. Go back to the settings. You are a child of God. Royal priesthood. Peculiar people. Chosen generation. God loves you. So wakaipa cha arbita. Alipokwenda kuma settings kubible. Okunyima. Okusiya on t-shirt in this place. Akarowa ma settings. Nokuni ma settings zako, you must find the truth of the word. Shoka huna ule oi. Akarowa ma settings. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. I know by wearing, hearing. And without the faith, you can't be stopped. I want to faith with no time. The more Koreans are in church one. So we go to the Satanani guy. My settings are. What would you do for the change? My rights are belief. I know. It's what? Danger, my rights. Rights don't stand for you, but you cannot just want my rights. You must stand for yourself. What you have to be I told you yesterday, Timurawa, Sungewa, Tinosuga and Murisa, but in the Murisa, I Sunga to Sunga and Murao. I don't go tender, was Sunga and E. Murawa, Sunge, Mura, right, the Gutia Sungi.
settings. The original truth. No settings. Unakona kuitsana naro but kana usiziwe no kana constitution unongozi uya ku concord unoronwa nema settings apana sana ma settings what about to die ama section jamba section what is happening unoronwa ma settings apana hali apana noise the devil takes advantage kana of Abraham ashinda siwa kwa Abraham anopita mu 18th year akapenda msana asina higher vision ana lower vision barume chimwelecha kupenda msana chini dangerous ausu msana wandu kuparitsa knowledge kana munhu asina the truth yese imusho achibona zviri pano tinoenda kumushato nozorora pasi pano pasi pedu vangera kuruparitsinwa ira there prosperity tichaenda kumusha that's true pani kurukendwa but ngoita vision yakareba uende kuna Deuteronomy 8:18 kumashuru uchaona pakazi and Jehovah God who give you power to make wealth not to chase demons kuita mtu wako siri zako lilimo you know in Matthew 6:33 you know the kutanga seek the kingdom of God and his right and these things you know the things zinu but things are what's here also we shit sisi mwanachita tuwe shit ngokuti kuna matakuita kunonzi kuna matakuita muna mato ne kuna mata zvakasiyana vanhu vazhinji havana mate vanoita munamato mwari vanhu vari kutotsvaga vanhu vanomunamata kwete vanomuitira munamato roma settings irawo why kuna matakuita. I remember one day preaching in a church, I shocked people. That kana mwarachi kupindura wapindura prayer vanopindura chikuita prayer nokuti prayer yako wakaiziva kudhara but paunouya pamberi pavo uchinamata paunouya pamberi pavo iwo ndivo watomye vanhu vauya sauda kuveita kuti uri sei. So Bible says the prayer of a righteous man availeth much. What is the kind of prayer, the kind of a man pray? I'll give you an example. Ukapipa msikana akakuramba uchipinda to kurora akakuramba usafuti hadi zvororo aramba iwewe kwete kurorwa ukadzoka after 2 years unosvika akarorwa isaine kuti airamba chaida kurora kwete kurorwa akaramba masettings akamusaspecta so nanichengeka utatsa bhande rako mwana zotiedu mabhande tatu ini moakati ticha itumpanda sweet tanga varambi vandakazonoti vari kuramba ndichigona kutaura nopandakadhisikamba ndisikana vachane problem mwana havanzi nechete vanotarisa chirikutaura futi sanoona urambirwa bhuti taura mushi saka mwari paunonamata Matthew 6:6 the God who sees will answer you, not the God who hears. See asingade kukuteerera ukaverenga pamashuri pacho kuti Jesu achiti baba venyu vanoziva zvamunoda musati mataura. Saka iye haachada kukunzwa nekuti anozviziva but ada kuona icho chimanje ichi. Imagine mwari wakapa million of people mudesert chingwa every morning nyama vanhu vari murenje iwe unogara padhuze nebhucha muri 3 hamusi kuwana nyama wega unoziva kuti pane masettings ari mamwe unogara padhuze nebhucha nebhucha muri kuneti vamwe vaigara murenje but vairowa dhii ana kuvapa nokuti vari nzara akavapa nokuti ari kufamba navo. Basic truth, you must walk with him. Sana kana wakabenda chimbocheka kuti uri mwana wayo nekuti pamwe pacho chanyepira kuti ndisatani pacho uri wosu kuziva kodzero dzinoonekwa pabameni ukasava the truth concerning the scriptures. I love this one. I will repeat this one. Vanhu vanodzinga mhuka mumunda kumusha havaperi mumunda. Why? Nekuti thinking ability yemunhu iri greater than animal. There is no need to feel like mhanyisana nemhuka mumunda nokuti unofunga kudarika mhuka. Saka vanodii vanogadzira chimunhu chehovhu chine waya chemashanga chine hovhorosi neheti chakakudai ichocho hachitomboti shaa budai but chinoshanda
Atipinde. Aisi hondo yekudzingwa. Ihondo yemafungiro. Unozvidzinga wega nekufunga kwako. Zinomhara usaiti memunda shiri. Zodzana kuti mune munhu anobuda memanje topinda. Zona 4 hours, 6 hours. Kuti akutoshenda. Mune munhu anobuda. Habude. Saka kaita tsotira kangwarisa rinouya nevhangeri kushiri. Kuti ndipe ma 20 ndomubvisa. Kanga munogona kutopinda arimo but marowa thinking ability. Saka shiri dzobvisa ma 20 wopinda uchitakura uchisakudza. Zodya dzitamboshedzera kuti great man of God. He is not great. Your understanding is too shallow. Kuna deliverance yameitirwa. Amuna. Maito kona kupinda kaima mune mafungiro ari nani. Unopindika muno. Lack of knowledge. No battleground wombe. Mwari wacho unobvuma vanhu vangu vaparana kushawa ruzivo. Asi kuti vasati akanototi vangu. Sasha kuti uri wake harambe. Arikoti kuchikwata chiri kuparara urimo. Saka mwana kuti apa kuti Mwari azive here. Ndozvaanoziva izvi. Kuti uri kufira kusaziva. Ndozvaanoziva. Mwari azive here pane zvichaitika. Hapana zvichaitika. Anotoziva kuti uchafira mahara nokuti hauzive. Nanhasi kumuzara bani kune zvipambaira zviriko. Zvakaiswa nguva yehondo. Hondo haina kupera. Kupera. Kana chitsika chiputike. Tate zvinguva yehondo ndofunga zvake achiexpire. You need knowledge yekunoita D-mind. Mukashaiwa knowledge iyoyo munouraiwa nezvinhu zvenguva yehondo musiri muhondo. Zvimwe zvinhu zviri kukwadzwa vanhu muchechi haasi Satani. Nokuti zvakatopinzwa power paCalvary pakaitika independence. But the truth of the word nonoita D-mind. The errors of the devil. Thank you. Munamwa Satani ane power. Hana ane nharo. Munhu ane nharo anosuspecta kuti munhu ane power. Hana. Anotoziva kuti ndikakudzivisa the truth. Watokuwa. Johani ane munhu waakavanzira. Vanhu vakabvunza Johani, ndiwe here anotomirira umwe? Johani akati handisiri. But vanhu havana kusvika here kuti Johani akasvika pakufa. Aine vanhu vanonzi vadzidzi vaJohani. Vaidzidzai munhu ati handisiri. Mweya. Handisiri vanhu vakati no problem. Iyo vaisiri yotoipinda. Asi ndingocheki nokuti vanhu pachena. Kuti ida isiye mweya. Iye Mwari wacho chii? Mweya. Achinamatwa pai. Mweya. Yoyo unopinda isiye chii? Saka wotovhavharwa ipapo. Aiwa. Hauna kuvharwa wakavharika. Johani ane munhu akachinditeerera akataura handisiri. Bhaibheri rinosvika kuti vadzidzi vaJohani paakadamburwa musoro vakazotakura musoro. Iwa une mishiro yake kuti sei adamburwa musoro. Ida Mwari vamunyima kana mashiro ari nani as the greatest among the prophets. Sokutaura kwakaita Jesu. Ida Johani adamburwa musoro. Vadzidzi vadamburwa wamuri kuteerera asi musoro nyaya zvamuri kuita hazvina musoro. Musoro Jesu is the head of the church. In the area of the God Christ here Jesus. How powerful you know Musoro. That's why when I look at this, I don't believe I'm not Musoro. Yet you can allow you so but you pakuya. Unaona ndio upside down. Wanato kukusisa unaona panyika funga usakufa. Musoro ndio control my ideas and knowledge. Don't spend the moon. Ndio kwa tulo shoni kwa kufunga kwa hapa. Ndio sana kutanga Musoro. Quando dá para ele, semana quando compara ficha o é, a ficha o é. A sai eu conto que científica na então ele de doctor isso não só. Você como não foi útil, mas não só e onde vai te esse mano não dá para vir Samson. O acho que já na pura a saída da Samson cana. Vai but here I put have no way to put my idea of the kingdom. I would have watched and I would and you couldn't assume that I'm able to die. To able to die, don't you wish?
to put on the shoes of the gospel. Saka Jesu gospel rake Johanna tatsa kubatanidza. Saka uchidwa paridza Johanna achidwa nanyo basinanuyo but Jesu akauya kuti yaimese. Saka asikuigona. Saka Jesu ari kuti before handina. Tinodekuisa musoro. Idea kino muri kushape kuityara. Hear me very well. Hauna ere kupendeswa musana nemadoctrines, nedzidziso nematraditions. Ekuti nanhasi une 10 years church hauna Bible. Uri kunyimwa vision yekuti uone the truth of the word. As long usina shoko, usingaziva zviri mushoko, pane zvauchamanupuletwa zvauchaitwa. Iwe uri wakabatirwa pakare pamuchinjikwa pakawari. Unoziva here kuti pane zvatakaitirwa pamuchinjikwa tisisi supposed kubhadhara. Only the brothers of Joseph were not meant to pay. But it's unfortunate. Thank God for a man like Joseph. Joseph, as long as the blood, that is the same with your blood. Understanding revelation, your blood, you know whatever good is already paid by the blood. Takatengwa neropa raJesu isusu. Kunewa kuti zvimwe zviri pati zvinhu zvatakatengwa neropa raJesu unogona kuchitengeserwa futi. Nokuti wakapendeswa musana, hauna vision, hauna knowledge ifa. You know nothing about the cross. You only know about the anointing of Papa. Saka wakapendeswa musana uri Papa level. I'm sorry to say this, but most of the people, ndakambopinda mukombe a certain time. Wanaita nharo dziona wamari maprofita, which is bad, negative. But ndakadiscover into vanhu vaita nharo dzevaprofita. Kune murume akasunga kubhekisini zvatinoita munyama kombi nebhuka musadaro vanhu vamweni vanhu pavakanyarara vakatanga kutaura yaJesu haana kusimuka ari mupapa level. Ndakanzwa nekuti touch not the anointed. Haana kunzwa kunonekwa raJesu ayo akanzwa rema-anointed. Haana kunzwa ra-anointa washo. When vakapendeswa nematraditions ariko mazuva, they don't see far. Zvimwe zvinhu zvatinokuya nazvo it's already done. Jesu auya patsime, mukadzi aida kuchera mvura mutsime raJacob. Iye Jesu acho ari tsime futi. Saka na tradition yakamuminda, you don't see Jesus as a well, you see him as a person. That's why Jesu akazomudza kuti iwe, ini ndine mvura. Wauya kumvura uchida isiriyo, but Mwari vakutumira mvura chaiyo, but une mweya wekuda kuramba uchichera isiriyo. What you only see is Jacob, not the God of Jacob. Uri mkuru ere kuna baba wedu Jacob, ega mkuru ndiye Mwari wacho wa Jacob. Apana ere akapendeswa musana pana nadzo dzako mazuva ano. You don't see far. You don't see what was done for you at the cross. You see the anointing of the great man of God. And this could have been anointed, but the blood is done at Calvary. That's how I'm here to testify. Hakuna chinosa ini mcheche hata tukupali tena shitenyo wakashua mzara na Jesu. Na hii program yekuti ndio fira wewe ndokutaura anduye. Hata mama wali kodea. Tanyuna na saka kuchukua kuti I'll die for you. Nakazomudza na serious. Oh, Jesus. Oh, die for you. Fuck jikumzia. Gasa nenda haki hayo. Utakuchofa. Bishop anafika church yake. He can be anointed to do something to bless you, but he is not at that point to die for you. You must see beyond the man of God. You must see the God of the man. Vanhu vanofa. Ana Elisha vakafa. Ana Johani vakafa. Vanhu vakasara vachirarama here aenda. Vakararama sei? Moses akafa, vanhu vakasara vachifamba. Rwendo rwauri kufamba kana uri attached to a certain man, anogona kufa along the way musati masvika ikoko. But wanomira kuti ubatire paari is you. Misana yedu yakabhenda nematraditions nechechi. Sachona tofunza kuti asingapinde chechi yenyu haana mati. Nekuti kuna mata kwacho unokuona kuchikuitwa nechechi yenyu hasisi muspirit, zviri muchechi. Mukadzi yanga akapenda musana. But muchechi asingarove.
You can be in the church with a wrong vision. In the Bible, Peter was the strongest among the disciples, yet he was the weakest. Nokuti pakabatwa Jesu kuGetsemani vamwe Yesu akatiza, Peter anakutiza, akateera ari kusati. Only to discover kuteera kwake hakusikuja ni muda unomurambira mberi ka 3. Musaka Peter wabata kuchicha huo kunutira kumurambira iko. Mwe Peter wabata kana parodha uri kiri kumira kutupikisire pano kuti aiwayo. Unomuramba uchuya. Ungonoda shoko but unoda kupikisa shoko. Saka kune anogona kuteera Jesu so. Sikana kati uyu mumwe wacho zvandiwa ndimafaniza andiko ikoko. Saka anotsvagi Peter. Wasa problem yakaita Peter ndekuti zvanzi kwaitonhora. Saka akanodziya moto akaveswa nema-enemies aJesu. Sometimes ukawana comfort from the enemy, you forget your master. Maybe I need a day to put this one. Ukadzoya moto usiriro ukapiwa vhangeri risiriro unoramba chairo. Moto unakuveswa naJesu, but Peter no akadziya wema-enemies. And the problem yakaita moto ndeyekuti wakamupa hit yaari kuda, but ukacreate a light rekuti aexpose zvaasiri kuda. Pana ndinzwa. Chakaita kuti aonekwa anga ari pamoto, saka moto unoita zvinhu, hit nelight. Saka chaari kuda iyi haisi light, hit. But nokuti ndezve-enemy zvine both sides. Chaunodawo kubudirira, but ukanotsvaga kuna Satani anokupa zviri 2, kubudirira nekuuraya vanhu vako. Aiwa chaunodai mhuri yako, but Satani haidi, ada kuti uite mari vana vachifa. Usadziye moto usiri waJehovha. Satani haape zvinhu mahara, anopa zviri 2, moto wekudziya nelight rekuti ubakwe. I'm sure my time is gone. Is my brother around? Vanhu vacho havaendi kwakaita zvekutamba. Vanoenda kupi? All right. So basic iri pano. Vanhu vaenda kuna Jesu vachiti Mose aitendera kuramba vakadzi. Zvikanzi hazvikudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna anopatsanura. But vanhu vanga vari mufezi yekuramba vakadzi vachiti Moses wakatitendera. Kureva kuti vanhu vaiona as far as Moses, havana kuona as far as the plan of God. Ndokubhenda musana kwakaita tika yavo. So zvinoitika ndezvekuti sometimes vanhu vakabhendeswa nekuda kwechurch doctrine yaleader. Why? Leader wavo anenge akavasungirira zvekuti they don't see as far as Calvary. They see the anointing and the grace upon the leader. Don't danger kuti when I'm wrong, nokuti you don't search scriptures, you don't follow, you don't worship God, my wrong to you is still right. Why? Ndakakubhendesa kuti there is no other preacher than me. Zaterera inini kukubhendesa imisana. Ezwa, ndinogona kuziva zvakawanda, but zvakawanda hazvirevi kuziva zvese. Knowing more is not knowing all. Chirungu chakatonaka ipapa, more na all zvakasiyana. David ane grace dzekunyora mapisa nemabhuku rakakurisa, but haazive zvakaiswa naMwari muna Ruth. Saka David anyore bhuku raRuth. Ruth mapeji mashoma, but zvinotodiwa kunzi rivepo pemapeji iwayo. Kabhuku kaJudhi 1 page, but ndokuti Bible racho rikwane. Zviri mubhuku raJudhi mapisa remahana. Anoziva more, but does not know all. Usabhedheswe musana nevashumiri. Vanoti awa ninga waShamwari, ndakati wese anoti ninga hasi waMwari. Ndiye wokubvunza kuti chindipai list yevamwari vacho. Nokuti nandidiwe kunyepa ndoda wechokwadi kasa chidawo kunamata. Kana maakuziva kuti prophet ninga hasi waMwari, pastor ninga hasi waMwari, aiwa zvakanaka tavanzwa. Chindipai list yevanhu vaMwari. Ukaona atadza kubuditsa list iyoyo, ari kutamba mafungiro ake. Anoishaya list sei yevanhu vaMwari, kana aine list yevanhu vasiriwo. Ukaona wakuziva fake money, isaini yekuti unoziva original. Usanditi aya mafake kuti original iri kupita sai isati yako. Saka anoita fake sei kusina original. Anokuti road haisvike kutown, ndiye wokubvunza kusvika ndeipi nokuti uda kuenda. Akati haisvike but futi handizive. Inde kuchiziva dzisingasvike. Ukabhendeswa musana,
unogona kufa nesituation yawaigona kupona. Church yaipinda mukadzi anonzi Dorcas, Acts chapter 9. Mukadzi anonzi Dorcas kana kuti Tabitha akafa. She was a good woman. Airuka achipa mawidows. But pane time yaakafa afa vakaogeza mutumbi wake vakaisa muupper vada kundolika ndoba vakadzwa rinyere kupe kuti kuguta rinonzi Joppa kune murume anonzi Peter ariko an apostle of God, highly anointed. Church ndokubva yaita swallow pride ikati although we are a church and we are believers, but munhu wedu kana afa we need a high anointing, another person who can revive this person. Ndokubva vati vakatuma murume tu ende munoshedza Peter. Peter akauya, Dorcas akamuka. Chamutsa Dorcas, church isina kupendeswa musana kuti yedu ndoiri correct, ndoina Mwari, kana zvatatadza pano mumwe haagone kuzviita nekuti Mwari wese ari pano. Mogona kuva church inopinda Dorcas, musirimi church ine munhu waMwari angamutse Dorcas. Saka mukapenda musana kuti yedu ndochete munofushirana, munopedzana. Takuda chechi dzakarebawo musana dzinoona kuti basi ndogabaitawo mwe wakazodzwa panyaya idzi woudza vana vavesangana kuti usapere nenhamo yakadai enda paUEFA yapo. Inda makapendesa vanhu misana munovaurei. Vatsotsi vese vatsotsi vese vatsotsi vese vatsotsi. Wabhendesa vana vatendi vako musana vabhendera pauri. Une dzimwe nyaya dzausingagone. Zvapachena kuti vachafira mahara. Inda une mweya waElijah. Elijah akati Mwari ndini ndega mborifita inda Sara. Mwari havana kuti Mwari wakati aiwatsano hamuzive ndine 1000 kubako. Hamupinde same church but ndakakupinda imese. I always give people this example. Indakambogara kukwekwe. Saka dai kukwekwe ndakaita umwe mwana. Ndouya kuno kuHarare ndororadzima yangu tova nevana. Vana vangu 2 vasikana vakabvunzwa. Kuti baba menyu muri pawakani family menyu. Vanoti 2. But ini ndikabvunzwa sababa ndakasiya mumwe kukwekwe kunzi mhuri yenyu yakadii mune vana vakati tinoti 3. Zviri pachena kuti vana vangu vanoti hateti musadaro kati vaudze chokwadi. Vobva vachazivawo chokwadi. Kuti hamuzivani ndokuzivai. Apa kusazivana kwenyu kunotatidza kukuzivai. Andima vanozoshoka panhamo wakuzonzi mukoma wenyu kunotona uya. Uri chaiyanzi uri chaidzodzo dzokwenyu. Lazokuchekuti. Kusazivana hakutatidze kuti baba vakuzivei. Ngatiregei kubhendesana misana nechurch mind isina kingdom mindset. Kana Mwari achiti church haataure FM zayoja or what, anotaura a body of Christ, my believers, which means there are times that your help is outside your church but is still in the church of God. Nokuti unoti church yenyu is denomination. You know the church yaMwari is more than a denomination, is a body of believers. So ukava mentality ye church wakapendeswa musana. Ukava mentality ye kingdom watwasanudzwa musana. Wakugona kutenda kuti nyangwe tichipinda pano tine vanhu vaMwari kuseri kune vamwe vanhu vaMwari futi. Inda une mweya wadzidzi wokudzivisa munhu aidzinga madhimoni ati amurambidze because haasi muchikwata chedu. Mwari aite zvemagroup haisi kuWhatsApp. Jesu hanzi musamudzivise atori kusaidi kwedu. Patikanzi apa list yedu kurufa hapana handiite zvegroup. Tinoita zvevatendi. Saka madhimoni matoona achitiza haatike group anotya kutenda. Can we raise our hands? Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Mazvita Mwari nekutwasanudza misana yenjere dzedu. Mazvita Baba nekutwasanudza mafungiro edu. Tive nekingdom mentality nemafungiro anechekuita neumambo hwaMwari. Tigone kuona basa rakabatwa pamuchinjikwa. Tigone kuona nyasha dzenyu nekubata kwenyu kunoshamisa. Mumakereke ari muZimbabwe Mwari. I pray for more grace and I pray for the truth of the gospel. For people to receive deliverance concerning their beds so that they can be strengthened by the truth of the kingdom message. In Jesus' mighty name I pray.